Mangwanani mhuri yeZimbabwe, salibonani lifuka njani. Good morning wherever you are. Toda kutendai tichifara kusangana mangwanani anhasi iri Thursday 12 October, date ratakatarisira judgment yaComrade Nyoka yeMabhunu. Tiri kufara nekubatirana kwatiri kuita in this revolution. Regai titange nema-updates akakosha. Koti yedu malawyers akatiudza kuti tiri kusanga iri kupinda na 11 o'clock kuRandburg Magistrate Court, court number 4 ndo kune judgment. Then update number 2, fundraising. Aiwa, toda kutendai mhuri yeZimbabwe. Tiri kuratidza kuti revolution yedu haife yakadzoka kumashure, and mweya mutsvene nemasvikiro eZimbabwe ari mavari. Toda kutendai, takakumbira rubatsiro rwenyu nezuro manheru, I think kuma past 8 manheru. Izvezvi hatisati tatombosvitsa 12 hours 20, kana 24 hours. I think it's just 12 hours now. Taona kuti marara muchiita basa, vari kuita ma-e-wallet, vari kuita ma-eco cash, vari kuita world remit from kunana UK. Aiwa, toda kutendai. Izvo zvinotibatsira kuti all arms of the revolution dzifambe zvakanaka. So tatichipiwa ma-updates kuZimbabwe chinzi maparara muchibata basa rakanaka, ma-US dollars enyarara achipinda. Tachinzwa, ndandichiona ma-screenshots, Comrade wakaisa dhora ravo kuti handeitoni. Ndio slogan yandafarira boss ndaiona kubva kune more than 8 people. Vachingoti wakaisa $5 yavo nzi handeitoni. Ndo kuratidza kuti vanhu vare ready for the revolution. Aiwa, toda kukutendai. Then kuSouth Africa tationa ma-e-wallets enyu, mamwe acho tichabatanidza, then tozokupai the total figure kuti zvakamira sei. Then vari kunana UK taona muchitumira even kunana world remit kuno kuSouth Africa. Aiwa, tinokutendai. Vari kutumira neworld remit, tiri kuziva kuti pari kudiwa madetails, ndo zviri kukunetsai. So munozotibata kuinbox tokupai madetails ekushandisa kuitira kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Namba yenyu WhatsApp ndo yatakakupai, saka tinokubatsirai tichikupai information inoita kuti maworld remits iwayo azobuda, asi amakatumira ese akafamba zvakanaka. Aiwa, toda kutendai. Then ndabvunza ndati manje ma-admin totaura mafigures here, zvikanzi aiwa taurai, sishandisai percentage. So overnight rubatsiro tikabatanidza mari yese yataanayo tapa 65% of our target, which means kuti tafamba zvakanaka. I think patinosvika around 10-11 patinosvika court tinogona kunga tatsisa target yedu, then tobva taona kuti revolution yedu yafamba zvakanaka. Aiwa, pamberi nemi mhuri yeZimbabwe, pamberi nerevolution, pamberi nekubatirana kwamunenge muchiita. Then ground force tinodaira kuti basa ramuri kubata rinotarisirwa kuseni. Takatarisana nema-court dates maakuriziva. Vari kuita administration dzekulegal. Hatisati tanzwa update yenyu kuti mabatana here nemalawyers enyu, zvinhu zvese maita put in place here. Takamirira updates idzodzo. Then kusecurity toziva kuti aiwa zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Maorganizations hatisiri kushaya kumacourts. Aiwa, ngatirambei tiripo tichiuya kukoti. Vana Comrade tocha toziva kuti ndimi munotanga kusvika muchisurveyira ground rakamira sei. Svikai paground. Vana Comrade Stole toda kutendai nepati yenyu Zimbabwe Independent, hamushayi kuipapo. Vana Comrade Mlilo neorganization yenyu tinoda kutendai, hamushayi kuipakoti. Rambai makabatirana nemhuri yeZimbabwe. Ndinowanzoda kuti kana ndichaadresa vakomana vekuProgressive Zimbabwe ngisebenzise isiNdebele. Siyakubonga machita, sizohlangana njalo eRandburg Magistrate Court. Nathi sizofika, sizobe sikhona. So asifikeni ngesikhathi, siyabonga. Then tiri kunzwa vamwe vanenge vachitsutsumwa vachiti revolution wakomana, vamwe vanhu vatachitarisira vanenge vaenda kunofamba nezvigananda. Takataura isisu tikati upenyu hwekuexile
hauna kumira zvakanaka. Saka kana munhu azviendera ega, hatina zvatomubvunza, that will be a personal decision. Anenge ainzara, kune nzara, kune zvakasiyana siyana uko unenge uchiapetizwa nezvigananda. Chamunofanira kuziva ndechekuti nzira yerevolution inzira iri very narrow. Wazhinji hawaifariri because haina kusunuka kufamba. Nzira yezvigananda ine easy life, inodiwa nevanhu vakawanda. Ndosaka tichikukurudzirai muno murevolution kuti garai panzvimbo, musasumuke sumuke. Change is coming and is coming very soon. Yedu nzira we know is very narrow. Ndosaka muri kuona iri kutinetsa kuti titsvagane, asi inenge iine ruzhinji. Saka kuonana muruzhinji kunonetsa. Chinotiita kuti tisvike to the right destination inyaya yekuramba takabatirira pa-the mission. The mission ndeyekuti tiri kuda kuyambuka semhuri yeZimbabwe tese kahwani. That's the mission of this revolution. Kana takucrossa hakuna anoenda 1-1, hakuna anosara 1-1. Ndosaka muchiona kuti pese patetaona kuti panopa taakurasika, tinodzorana each and every day, todzoserana munzvimbo, tichikwesherana tichienda, nenyaya yekuti ndiyo nzira ine ruzhinji rweZimbabwe. Iyoyo tinoziva kuti isinaro, nenyaya yekuti takawandisa murevolution imomo. Tiri kutambura tirimo, tichikwesherana tirimo, asi chiri kuita kuti tirambe takashinga in that revolution ndechekuti we understand our mission. So ngatirambe takabata ipapo. In this revolution takatumwa neMweya Mutsvene nemasvikiro eZimbabwe kuti tisunungurane, tikwanise kuyambuka tese kahwani. Titore mwana wese weZimbabwe ari whichever area yaari. Ndo zviri kutaura mudzimu yeZimbabwe kuti dzoserai mweya yese magamba mundima, dzoserai vana vese veZimbabwe munyika yavo. There are enough resources tikuramba chikuratidzai kuti apa pane maminerals akati, apa pane maminerals akati. Midzimu yenyika haichadi vana veZimbabwe kuti vange vasiri munyika yavo. Midzimu yenyika yakuti vana veZimbabwe ngavadzoke kumusha. Asi vanodzoka sei kana munyika yacho yakavharwa nezvigananda? Vakati aiwa mirai, tinokupai revolution nemaleaders erevolution. Uchitambira basa rerevolution rinonetsa, rinorema, rinotyisa. Asi vamwe tinozopedzisira toti aiwa takaverenga bhaibheri, tikaverenga nyaya yaJona. Hatidi kuzomedzwa nehowe tozopedzisira taakuenda kuTashishi. Kana takanzi endai kuNinevha, tinoda kuenda kuNinevha. Because ukakwira chitima chekuTashishi unomedzwa negaro. Ndo zvinhu zvatiri kugara tichitaurirana pano. Tiri garai panzvimbo, kwirai chitima cheNinevha. Ndo chiri kunzi chingungundengu nemakomrade. Saka ngatirambei takabata pachingungundengu ichocho. Wana komrade mudzinga vanobva kuti moto weNinevha unopisa zvigananda zvese. Ndosaka muri kuona kuti programu dzedu dziri kufamba nenzira yatiri kutarisira, nenyaya yekuti Mwari vari pakati pazvo, midzimu yenyika iri pakati pazvo. Macommanders ese amakapiwa erevolution ari kuenda kuNinevha. Hapana ari kupinda muchikepe cheTashishi. Apinda muchikepe cheTashishi musiye anosvika opedzerana negarwe ikoko. Isisi hatipindi ipapo. Isisu patiri panapa pamoto weNinevha tichasvika chete. Hapana ari kuramba kutumwa in this revolution. Ndo zvinhu zvatiri kufara nazvo. Tikati makomrades endai munotarisira kuti kwamurehwa kuri kunzi, tiri kunzwa muri kusvika muchitipa feedback. Makomrades endai kukadoma, izvezvi tina mai vakasungwa kukadoma musi wa16 vari kupinda mukoti. Hapana ari kuramba kutumwa makomrades endai munotarisira kuti mai avo nyaya yavo iri kunzi kudii. Tiri kuona muchibvuma kuenda ikoko. Ukama hwataakuda ndewe malawyers vari kuZimbabwe. Tibatei muende kunomirira mai wavo, mutumwe basa rerevolution. Midzimu yenyika ichakuriwadhai kumberi kwatiri kuenda. Rwiyo ruri kuimbwa mazuva ese, ruri kusheyiwa kumagroups kuti tonosangana kuZimbabwe.
haruna kungonyuka chete kuti runge ruchifambirana ne-this revolution. The mission yatinayo ndeye kunosangana tese kuZimbabwe. Wherever pasi penyika pauri, come to Zimbabwe. Nekuti midzimu yenyika iri kuti dzokai kumba. Wari kurambidza vanhu kubvidzoka kumba ndo wari kunzi bvisai. Wari kuzivikanwa nemasvikiro kuti vanozivikanwa nekuti zvigananda. Wana Tagwire iya, wana Chivhayo, wana Mnangagwa. Ndo wari kurambidza mhuri yeZimbabwe kuti idzoke panzvimbo. Unodzoka sei usina chekubata? Upfumi hwenyika uchigoverwa nevashoma. Mari yese iri kuperera kugeopomona. Mbavha dzevanhu vana Deli Chingwaya. Ndo vari kunzi takudzikisirai moto yeNinevha, pisai zvigananda izvi. Ndanchiseka ameno admin ashaya hope pakati peusiku achibva aisa video nyaya yemuprofita akarohwa asimbisa Chivhayo chigananda kuchechi. Isa hatina kuti rohai maprofita, asi kurevolution ukangotaura zvisingaenderani nemidzimu yenyika unongosanganawo nezvawasangana nazvo. Dai akatomborarama muprofita yeyawo neZimbabwe itsva iri kuunzwa nemhuri yabatana this revolution. Saka toda kutendai mhuri yeZimbabwe 11 o'clock tiri kusangana paMajor Street Court. Maadmins anenge ari pakoti vanenge vachitipa maupdates pano vachitinyorera. Izvi tiri kuenda kunobatanidza mari dzenyu, dzimwe dziri kuiwallet tichibuditsa tichidzibatanidza dziende panzvimbo imwe, dziri kuZimbabwe dzichibatanidzwa dziri ikoko, dziri kumaworld remits dzichitorwa. By the time inoitwa judgment, we will be ready for that game. Ndaona mumwe musoja auya akanzi musanditaure zita, Comrade Saroka, imi mune musikanzwa wai muri kuti expose kuti tiri kufambirana nerevolution. Tikati asi tiri kunyepa here kuti murimo murevolution. Vanzi aiwa zvimwe zvinhu itai muchidzora vanozongozviona zvaitika. Tikati aiwa isisi totaura tichienda, hatitauri tadzoka. Hondo yekudhara yegorilla warfare yakapera, yemazuva ano yaye kutaura kuti shamwari tiri kudashurana na12. Get ready and we are coming. That's the war which we are bringing. Saka aiwa zita tachengeta hatichatauri, asi nyaya yamataura taizwa, tiri kuti rambai muchitsigirana nerevolution. Zvakataurwa naComrade Geza ndizvozvo. Bvunzai macommanders ari kupiwa choko momwe kuti sei madhara muri kulamega isarari yedu isiri kukwira. Tioramba achipadzokorodza ipapo. Imi majunior soldiers takadzidza tese kani. Tikaenda tese kuchikoro, that's why tichiramba nchimira nemi. Ndimi vanhu hatinotrasta. Ava madhara hatimatrasta, vanotrasta nakumusoro ikoko. Asi kana vauyawo kuvanhu tinovatambira toti pamberi nemi. Asi vanotisanganisa nawo ndimi, hatidi entry point yeikoko kumadhara ikoko. Imimo hatiri kutaura nawo majunior soldiers, ndimi hama dzedu. Ndimi muri kuandastenda nhamo dzatinadzo, ndimi muri kuandastenda zvinhu zviri kutinetsa semhuri yeZimbabwe. Ndimi zvemabeneficial yeZimbabwe itsva. Saka hamusatipushire kuti tinotaura nemabest before aiwa avo vanotaura nana Comrade Geza ikoko. Iwewe junior soldier ndiwe ndiri kutaura newe, ndiri kutaura kuti shefu akuwedzera mari here. Ndiyo language yatiri kufamba nayo. Saka toda kutendai wese vari kuita cruising, madriver emagonyeti, ndiri kufara. Ndiri kuona muri kuisa macontributions yenyu. Moti aiwa ndiri shofe patichasvika pabhodha ndobva ndaita transfer kurevolution. Ndongozoona maa kuti handeitoni. Ndokuratidza kuti taakubatirana ikoko. Isai ruoko rwenyu kurevolution, mari yamunenge matora kunana Tanzania, DRC kwamune muchibva ikoko. Midzimu yeZimbabwe inoitambira yokukomborerai mofamba murwendo zvakanaka. Saka vari kukunamatirai, tiri kunzwa vanhu vari kutsanya, vamuamukira kupfeka magemenzi na5. Ndaanchipota idongorera mameseji nichidzima data kuti ndisashaye hope. Takuonai matopfeka magemenzi kuma5 maakunamatira kuti Comrade Nyoka yemabhunu abude.
Saka minamato iyoyo ndio inoramba yakati pasimba. Saka tiri kuti ruzhinji rweZimbabwe, whoever is participating in this revolution, komborerwa. Receive your blessings wherever you are. Revolution ndeye munhu wese. This is the platform of participation of everyone. Hatikushorei vari kuma political parties. Rambai muchibata henyu basa ari kuma political party kwenyu. Asi chiri kutifadza ndechekuti tiri kukuonai kurevolution, you are coming and giving your head. Mapedza modzoka kumapato kwenyu. We understand the need yamuinayo kuma political parties. Kuti the political ground is not level. Harifi rakaita level because papinda zvigananda. Ndosaka takati alright, takunzwa nyaya yenyu kunoku kurevolution will clear and level the ground for you. So that whenever the next chance of election, it will be a free, fair and credible election. Ma polling agents mchapiwa ne revolution. Mimi campaign aichete neugadzira ma policies ndimi makaenda kuchikoro ikoko. Isisu takapfeka mabhareta edu tichati ndiani ari kuriga pano. Takakuona last election makaisirwa afasi. Tikanzwa mchema utaiwa papinda fazi izvezvi relax. Muchaiona the counter to fazi. Dai ndiri comrade Geza ndekutaura kuti mirirai muone action muchanakirwa. So trust the process and trust your leadership. Hamutioni tauya ikoko kuzobatirana nemi kuma political parties. Asi we are going to put the polling agents everywhere. We are making sure that whoever is going to participate as a polling agent, Achivaku Revolution, is going to participate through the postal vote or voter in time. Then we deploy them in order. Midland stage is at 12 per polling station. Because ndo kwatunza kuti kuri kunetsa uko nemabhemba. We are not playing anymore. Saka ma political parties rambai muchisupport a revolution in this way. We have you in our prayers, we have you in our agendas. Trust your leadership and trust your processes. Chansai kudzidza vanhu vese vaungana pamunako mugadzire proper economic policies. We need Zimbabwe to change within 6 months. Kana maapa power. As the new leadership is coming within 2 months. Saka mirai muone action muchanakirwa. Tokutendai mhuri yeZimbabwe, ngatirambe tichita ma contributions kuitira kuti panochaya 11 o'clock tinenge tichiziva kuti nyaya is between comrade Nyoka Yemabhunu and the major street. Isisu kwedu ku revolution tinenge takapedza kudhara. And we will be ready for anything. Saka tokutendai fellow Zimbabweans, yakubonga mtwakazi omuhle. Thank you all Zimbabweans. Tiswere zvakanaka, let's meet at Major Street Court. Tokutendai.